chisenga chima apostoli kamera bwana katoro tonguru veteri mbira fo punza mbuya mararadze kugumuka undepake katika unda Yesu wakanaka. Mampostoli kumusoro sumba sindevu kwa ngoma ukampatatu tsikunotora mbira isina muswe. Baba nganga bai baro ini ndiri jaya anzazi kongonya kaunda Yesu wakanaka. Ya yemeni wo baro iya wana pilo mumba. Po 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 teu rigidi. Amai apa ndina kana amai apa. Ndina kana seko. Iwe uripo. Ai! Ukabva kupi? Zvine ndotokuveza zvangu. Aiwa ukabva kupi? Kari kunetsa kamboka kakanonzi ndakainamatira nyaya iyo Grace Wave zvikanzi naMr Desire Chigwedeza all the way from Bakasa. Papa Isabel varimo kamustudio. Yakanamatirwa nyaya iyo ine Leeds United nezuro. Ichibva yamanifesta. Vatereri. Ndambonzwa shoko rakanaka kwete iri riri kutaurwa riri. Anonzi ani musikana Grace Wave. Grace Wave. Grace Wave akataura ndichainamatira nepfenyuro ishi. Kanyemba taura zvinhu chaizvozvo. Kundataura wani kuti Leeds United yakanamatira nyaya iyi kuti uda kukwapaidza Manchester United ichibva yamanifesta. Inogona kukwapaidza kwa zero. Haizombodzorerwi kana chimwe chete. Vamukaseka Papa Isabel Manchester United alongside Cosmas Fakamoto tendai tino masene Tindongwazi akaimba song inonzi pane song yakaimba achitaura kuti hakuna mutambo unorwadza senge wezvibhakera. Okay. Ukunzi kuri kubva zvibhakera ikoko ndiko unonzi unofanira kutarisa ikoko. Good morning KB na Bosho, go and see Victor. Ndinonzi Rudoka ujiri pachigwende. Hanzi endai munoona Vikela Victor. Ndimai Bishop ka. Rudoka ujiri. Rudoka ujiri ka. Nyakatondo chigango fuya kachokoto. Yes. Pachigwende. Pachigwende. Iko inonzi pachigwende ka. Asi mukoma KB. Vanonoteerera nepfenyuro ivavo vanofanira kugarawo kunzvimbo dziri right. Kwachigwende kwakanaka. But mukoma KB ndachema zvangu. Handizivi kuti mungaita maitiro api. Chichaitika. Kwachigwende akufambiki. Mukavati simudzai maoko apa. Kwachigwende akufambiki baba. Road iri kwachigwende baba. Gomba ririko rinogona kunyudza vhiri remota yese kana kuita imwe nzvimbo yekuti motokari Honda Fit yese wakamira kumhiri iyo inenge yakanyura pakati muri murodi. Akufambika akuna rodi. Ndokwandakambotaura kuti vanhu vanobva vakapfeka hembe dzavo wosvika pabus stop wochinja wopfeka dzimwe. Kana kuti kune mota dzinoenderana naikoko dzinogumira pane imwe nzvimbo kwozoita dzimwe dzakura vanhu kuendeko dzinonda ndo dzinofitira naikoko. Kwachigwende ndokupiko? Kwachigwende mukabva makadarika paTrabablas. Mosvika after Trabablas first right 10 muchipinda ndione kwachigwende. Okay. Mukasvika ikoko morova Fijeli chinenge ri ku right side mosvika pamashop sekutanga mobva matrain left baba. Baba aiwa hakuna road. Aiwa zvinhu zvinofanira kuudzwa kautungamiri hwepamusoro kuitira kuti programu iri kuitwa kayokugadzira marodzi iyo road inoenda kwachigwende isasiwe. Baba gugu mukaina nemota yako muzikuri kuka 1 kechi 2 chero kune zvakakosha zvaunoda ungatotsvage umwe munhu wokubhadhara kuti rega ndimubhadhare asi yangu ndasiya uchikoshesa motokari. Njira yacho iribe ku. Aiwa zuva rega rega randodarika neko ndotoona kune imwe yakajekwa ichigadzirwa yafa. Kusanganisira yangu ikoko. Rega itisvitse kanyaya yako vakuru vanoona kana nezvemarodzi kuitira kuti paprogramu yavanenge kavachita yokugadzirwa kwemarodzi vasakanganwe chigwende. Tinotenda ambassador tinashe gotora paSoromio wagona taniko vanogona vauya kusvika muchitipinza munyasha wandigonera pakasongo ako kaGrace Wave 29 minutes past 9 na hora za 9:30 muchabva bviri kuitika mukati nakunja kwadziko raZimbabwe kuburikidza kana mfeso muntu ndiwashangani pabodzi kana sutu Bosho. Ndechipiko chiri kupisa chichazunguza nyika yeZimbabwe nhasi. Mukoma KB zvinenge zvichirema zvakadaro ndine kwandakaenda mukati menzvimbo guta reHarare kunonzi kuruwa. Ya past 11 past 12 mushure mekumbobva zvangu kuma past 9 ndiri pafio pane munhu anga afira panze pari pagedhi mushure mevanzvimbo vagarisana nenzvimbo vati mwana uyu anga achigara panze achinyimwa chikafu. Ndaenda ikoko kwange kuine vanhu vakaungana nenyaya yekuti tanetseka
pada kuitwa nyaradzo but vanga vakangoungana zvekuti pada kuita nyaradzo but pachitwa chechi beukama vakaungana nokuda zvekuti kamufemeli but baba vakati pamba pari kuitwa apa vanhu vemukoro vanga vataura nyaya yekuti no uyai muitire pamba pangu chikonzero ndiri kuziziva kuti muri kundipfuma kuti ini nandiite pakutanga pakambouya munhu akada kubatsirika akarwara nenjere pamba pavo akaenda asi akazoita zviri right kozoita mumwe ari kutofungidzira kunzi ari kunzi kwaakaenda akafa but ari kufungidzira kuti paakazobatsira pamba pa ndo pakaitika baba ndo vakashedza vanhu kuti yamuzoita kereke vaita kereke pane munhu akauya ipapo anga achibatsira ipapo nyaradzo yange iri yani nyaradzo unamato kune munhu akafa but avari kugadzira zvokuti vaitire nyaradzo but apa panzi ngapaitwe chechi vanhu vakaungana veukama tinzwe zvichataurwa kunzi patichaita nyaradzo iyi yakanaka iri nekuti kwatiri kufamba kuri kunzi panyaradzo iyoyo pane munhu anogona kungofa saka vanhu uri chekuita nyaradzo saka ngatitange taungana iye ndiye mukuru zvakanzi uyai pamba pangu vauya ipapo mukoma KB usiku hwanezuro zvakaitika ipapo pakutanga pakasvika nyoka yavasina kunzwisa kuti nyoka yabva kupi nyoka ikatsvakwa ikashayikwa asi yakapinda mumoto but kutsva kwayo hakuna kuonekwa pakasvika mhuka yavasingazivi vamwe vaiti bere vamwe vaiti mbada vasingazivi kukazopedzesera kusvika wacho wavari kuti iye warida kuitira nyaradzo akasvika akamira mberi kwevanhu mberi kwemoto kudai mufi but munhu akatanga kusvika ipapo akataura mashoko ekuti mungaona chii pangaitika zvakaita sei musatiza ukatiza iwewe ndiwo watobata kukoro kuenda ikoko muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata pachimuti bozhongora anazo zirawandisa lekesani katibve dziri kuitika nkati nakunja kwa dziko raZimbabwe kubulikiza kana mfeso muntundi washangani pabodzi kana soto nthawe 29 minutes to 10 lekesani katibve kanyumbo kuchokera kuna Somandla Mafia Ndebele kandiro enda mushure mezvo baba Isabel ubva wanyudza gejo baba Padi kwanzi sungura aipere zvokumhanya sungura mahwani aya mahwani papa pane pandafunga mukoma KB ndichidya mari pane pari kudyiwa vari mazuva ano pane pari kupisa ipo paya pataienda tichibva kuguruve yes ipo paya makadzwa pandikamboti ndikukumbira risesi handienda kusara wapaziwe pamazowe pamanzou club baba pari kupisa ndakadarika nepo ndisina nguwa vanhu vandaitsvaga muharare ndeshaha kuti vari kuperera kopi ndo pavari ndikuonekwa chifada yavari kwa Bossfire manje madiro avanoita anonzi Freeman HKD Boss kwanzi handisi kuziva dheti but anenge achitoriko yes ariko rini I'm not sure kuti anenge ariko rini but Bossfire vakaona Freeman HKD Boss aiwa baba vanenge ari pahwani pari kudyiwa mari baba ende panonaka ende pakagadzirwa and munoona baba Isabel chakanaka ndechekuti nyika yeZimbabwe yakasununguka ichokwadi tiri kupemberera kazimu 846 ichokwadi ichocho runyararo development iri kuitika munyika yes and tarisai muni masimukiro kuti mavakirwo ari kuitwa nzvimbo dzakasiyana siyana nzvimbo dzatiri kutaura idzi mabhosi achivaka vanhu muchinotandara ikoko hakutandariki kana kusina runyararo ndizvozvo kuti kutandara ikoko akadekara kune munhu anotodhakwa utozonzi uyai mumusumudze muise apo agaize Bossfire Manzou Club Jumbo Mazowe sando dzenye kuti po rikiti vo this time simuti chikasauya kuHonde Valley ndiri kuzuuraya ndinonzi Innocent Nyamindu kumandreya 2 Bermuda Honde Valley wechelechele director message inofana unaona director topara ngozi kapano CEO vanofana kuziziva manager vanofana kuziziva pemuseko vanofana kuziziva maminista edu vanofana kuziziva president anofana kuziziva kuti chimuti chiri kudowa kupi kuHonde Valley umwe mwana wenyika ati ndinodonha nacho nini shaika ninifa tiri kubwera mano tiri kubwera Innocent Nyamindu hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo paka Harare budiriro chiri kuti tani Zimbabwe zvinouraya neshungu
kana kukuvadza kana kuremedza kana kufadza zvinogona kunge zvisina kukura sereke zvisina kumbowana sereke but sikemechisa yakakwanisa kungokechwa nekudiki hwauya ikapisa purazi rese. Icho kwadi inzwa inyaya iri kutaurwa nemwe murume ari pabudiriro apa Mwarari ari kuti ndiri kusvika pamba mukadzi ari kundudza mashoko ari kufemera pamusoro haasi gona ari kutya. Pana mbuya vanogara mukati menzvimbo izvi ndokubva wadarika nepamba ipapo vachibva vati kumukadzi uyu mamuka sei nai mwanangu anodavira. Mbuya vanoti fesi yako ndikakutarisa inenge chituna izvozvi utori chituna iwe. Anoti mbuya muri kureva zvikanzi utori chituna izvezvi. Vachibva vaenda mukadzi anogara zvakanaka. Murume ari kusvika mukadzi ari kudza murume ndozvandaudzwa nambuya ava anobvunza mbuya vanoti kokana ndazvitaura zvakaipei ndozvandiri kuona ndozvandiri kuona kuti fesi yemukadzi wako uyu ndamboona senge chituna but ndatozviona kuti chituna ichi. Murume ari kuti handisi kunzwisisa mudzimai wangu mwana wevanhu asi mukadzi wangu kana yasvika panguva yakafanana nekunzi ari chituna kana kuti mufi handisi kuziva kuti mashoko aya vari kuda kuti aite chituna here kana kuti asi chituna. Mashoko akaita seawa kana chingataurwa nemunhu pamutemo ndinoenda kupi kuti ndisununguke ndizive zviri kuitika. Zvakaitika rini? Nezuro nguvai kumapasi 3 murume ari kubasa achisvika ndoba kusvika ari kuomudza anobvunza ari kunzwa mbuya ari kudavira saizvozvo. Mudzimai uyu akura sei? Mudzimai ari pasi pe 30 years 25 to 30 years. Okay. Ambuya ava vanozikana anotovaziva kuti vanogara apo vari munzvimbo imomo. Vava nenguva yakareba sei amai ava vachigara munzvimbo iyoyo? Havana kusara nguva yagara imomo but vanotovaziva kuti vanhu vakutoziva kuti avo vanogarapo vanogara chinowe chiratidzo chokuti vanhu vanogara nzvimbo imo vanotaudzana nguva nenguva pavanosangana. Asi nezuro vakangouya zvikanzi ndiri kuona senge chituna ndiri kuona senge chituna utori chituna izvezvi. Mudzimai haasi kurwara ende ndiri kubvunza munhu vanoti izvezvi kubva zvataurwa nemunhu hapana chandati ndaona pamudzimai wangu asi mashoko akaita seawa anotaurwa here kumunhu ko kana achinge ataurwa imhosva here haisi mhosva here ko kana ndisina kugutsikana nawo ndoenda kupi? Zimbabwe mashoko ari kubva kumurume ndiaunza nyaya mushure mekunge abva kubasa achisvika pamba ari kuona kamudzimai ari kuchema. Icho kwadi chii chaitika nhai sweetheart? Pane mashoko ataurwa nagogo vanogara mumaraini muno. Icho kwadi kuti ndiri chituna 0718692244 0718692244 motumira ka WhatsApp message ipapo kana kufona pa 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748. Murume mushure mekunge audzwa mashoko nemudzimai. Icho kwadi akaita chivindi kunobvunza gogo ava zvikanzi kudina gogo ndazvitaura kukana zviri zvandaona. Fambai guys tatomirira takachibata chimuti zita ndinonzi Bright Mazenge kana kuti baba number 1 pabudiriro 2 udza bhozvo Hanzi naMazenge wandirasa. Hanzi baba nambani? Baba number 1 anonzi Bright Mazenge kana kuti baba number 1 pabudiriro 2 Hanzi udza bhozvo kuti Hanzi naMazenge wanditaya. Muvakidzani Munovaziva? Hai wandisatazivana but nzvimbo yaari kutauraka muvakidzani. Okay. Ndine mudziyo wangu unorara panze unogara iko. KB naBhozvo imhosva iyo ngavaende kupolisi vanoudzwa kwekuenda. Ndimutsewo katimu yese yekwavhiya kuchiwese kwapfumo jena ndinonzi Liberty Kavhiya paProspects Lithium Zimbabwe kuGoromonzi. Vanoziva mutemo tiudze uyezve mhosva iyi inowanika kupi inonzi kudii? Mr. Intelligence Kelvin Zhiwawu. Ai kudiko na zhuzhuzhu. Regai titange tambudza vekudomboshawa kuti National FM tiri kuya ikoko mangwana.
mbuya avo ngavaende kurehab bute idrug futika tumbuya tokurova mutoriro kaitu ita 4 kuti mumashasha Boss London British Singaipe King Maramba 7 Siabua Tinashe Gotora Mainosa Mai Craig Mai Singaipe Gogompofu Rebecca Fossa Victor Katiyo Shekman Matono Tremo Liba Innocent Manyoso Mr. Sosa Manager Jean Rusere Dinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao Pajungo Mafamu Kugurure mbuya ngawendi kuhia ute idrug futika tumbuya turukurowa mutoriro futika itu plaze ute mkoma kebi rinoenda rese rakadaruka rinongokaliwa rakadaro rese avaiwe gugu ava vakura sei vari kuma 55-60 vanogara nani ndo parisiro zobvunza kuti gogo vanogara navo because tatangotora nyaya yavo tichitsvaka nurundi kwavanobva nekwavanogara haisi nyaya yavo but nyaya chinayo panapa ndeye mashoko abva kwavari maikiala musipe pa Epworth magonatani mamuka seko tinotenda nekusarudza pamuchetika nekubata chimuti icho chekubudiriro icho unogona kurohwa nehana ukuzvita okay Shekman Matono regai kati nyatso kuverenga message yake asi regai tione ino izvikanzi police get busy apo ndinomutsa timu mashasha yese nemuri yese kwa Chabeta Nobert Chabeta pachewaka nenyama kurungwe pane vari kuti muri iyi baba naamai ngavaende kupolisi vanoripota kupolisi kwakanyakira mukoma kebi ndikuti kana usina zvaunoziva vanokubatsira kubva ikoko ndizvozvo kuti unofanira kuita sei kupolisi kunotanga ndekwezvese vanogona kutongokubatsira kuti kana yakadai so haisi yekuno but ita zvakati famba wakadai KB na Bosho Gogo awo muroyi chete vakatoona kuti iyi nyama inodyika ndosaka vakataura mashoko iwayo ndinonzi Victoria Magwaya ndiri pa Epworth pa Dombo ra Mwari ndimutsiroka amai vangu na baba vangu pa Mondoro Ngezi hanzi Gogo vakaonaka nyodzo nyama iwe Victoria Magwaya apo pabudira ndipo pana inspector Munyurwa ndo pana nani vana kwangwa constable Kwangwari varipo ipapo zvakare vakawandisa vana inspector Mashingedzi vakabva vana inspector Mutembedzi inspector Chingwaru varipo ipapo amironi yedzo rozigona sei tibatsirei ndozoti budiro vanenge vakachibata amusi kutaura semutauriri wemapurisa muri kutaura semuteereri kuti nyaya yakadai famba wakadai kuitira kuti tibatsirane handiti KB na Bozho kambuya ako kanoda kuroverwa chipikiri pachitane okay itai 4 kuti mashasha yese ndinonzi Addington Pwanya ndiri pakuwadzana 5 chipikiri manje atikurudzire kwakuuraya kuti vanhu vatonge vega zvaitwa nemudzimai zvaitwa nemurume vekukanganisirwa kutsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe vanogona yes usatonge wega nokuti mhosva inisara iri kwauri uyo uri wambotanga kukanganisirwa zvakare nenyaya yekuti watadza kutonga Zimbabwe chirapatwa chemuti pakanyemba zvikanzi haasi mashoko akanaka akataurwa naGogwayo ngavaende vanoripota kupolisi and mukwasha uyo ngaaudze vana Tezvara mashoko akaudzwa mwana wavo naGogo ava kuitira mangwana ichokwadi pataurwa mashoko shoko harina kunaka ende chinda unozivisa kuti mangwana tizobatsirana shoko rakabva uku ende munhu akataura izvozvo ndi ushu pakaipa tiri kudzoka manje tichipinda muchitoro nevasaura vedu vePremier Tobacco Auction Floors ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 14 minutes past 10 pa National FM Tuesday 14 April 2026 makabvataniko kanyumbo kamwe kanovira kuri kutsamura kwa HKD Boss Freeman Freeman asatamboya pachimuti anofana kumbozotaura nevateereri kuzosangana nevateereri anozviziva kuti mafanzi akaritipa na anozviziva vanogara chimutaka anozviziva andiriga ngauye Freeman itaka uchibudikira chimboyo mbosangana kane mafanzi ako pachimuti kana uchitinzwa manager wa Freeman gadzirira kumboyawo parapa ndizvozvo eka chiko naye rega timbotengesa nePremier Tobacco Auction Floors peutsudzura ipfapfaidzai Zimbabwe yamirira ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba wamukaseko madzibaba Danford Chari chimuti vakabata ipapo wamukaseko Bosi Zvemunyadi chimuti ndiro dzamunofamba nacho muri kati mekuenda nacho wamukaseko Innocent Manyozo wamukaseko Rura My Princess chimuti vakabata Gonyora kwanzi ndakachibata chimuti kuchibve handisi kusiya ndiri kufamba nacho wamukaseko Chengeba
Sara Madambosi Gogovu Sisi Badombo Shaba Peter Zuri Chimutoka Badodite Victor Katiyo akabada Chimuti Wabukaseko Gratically ndilo za Chimutoka Bataru kufamba nacho paka Harare Rua Sekurua Harare chiri kuti tani muri ya Zimbabwe nyenda kabata panapa ndiye kudai nezuro zvakafisira kumira mushe usiku manga mune dzinyaya dzaitika ndakatanga ndiri pafiyo panyukerani ndokuzobva ndichipinda mukati menzvimbo yekuruwa ende ndanga ri dambudziko rokutoti vaitoshevedzera kutoti aiwasi amurege kuuyezvo ndizvozvo uyai but akandidana inini munzvimbo yekuruwa ndibaba vane pamba panga pachinzi pari kuitwa munamato wepungwe yekereke asi yasarudzwa nevana venzvimbo vachiti vedu wetatambura zviri kuitika zvakaoma tiri kurwara tiri kufa saka izvezvi tine guwa ratofana kuti tite nyaradzo but matiri kufamba nezvatiri kuvimbiswa tinogona kungofa kana kufira panyaradzo yacho toita sei kana vachiti kurwara nekufa mungaziva here kuti mumhuri umu mafa vanhu vangani vanotaura ivo vachiti mwedzi wakadarika kwete mwedzi watapinda unoyo mwedzi wakadarika wega wakafa vanhu 3 uyezve kune vanhu vakuru madzibaba vakatorara kusanganisira baba vemurume ane pamba pari kuitwa kereke apa vakatorara baba vakatobviswa kuchipatara vari kuti vakamirira nguva havatauri havaite sei chikafu vanhu vachikupakirwa vachibva kumusha kwavanobva kuguruve asi vanhu vakada kuzoitira munomu pamba pemurume oyo wai vakasarudza kuita apo vanga vaine uchenjeri hwokuziva zvezvimwe zvavari kuziva zviri kuitika baba achibva kuti uyai pamba pangu nechechi yacho uyai pano pamba pangu but kumashure uko pakambotsvagwa mubatsiri 1 akarwara nenjere 2 akatofa asi pakazoshevedzwa uyu akauya pamba apa uyu vanhu vari pamba ipapo baba vakati uya panapa ndiri kunzi ndini ndiri kufungira kuti ndiri kukwadza vamwe saka ndoda kuti ungozonzwawo pachauya vanhu vanenge vari panapa angave muprofita kana kuti in'anga ini handisi kutoziva ndiri kuona zvinhu zviri kuitwa neukama but vangosarudza kuti sezvo uri mukuru rega chitire pamba pako ndikaramba vanobva vafunga kuti ndiri kusimbisa zvinhu zvangu saka vari kuita pano uyawo panapa vanhu vachibva vapindira vanhu vakaungana vamwe manext door nevamwe veukama kusvikira time dzafamba kumapasi 10 vatanga 11 12 1 kumasiku pachibva pasvika nyoka handipanga pakasiwa moto panze uye kuti moto muhombe wokuti vakadzi uku varume uku pachibva pasvika nyoka zinyoka iro rakananga nemumoto paraipinda mumoto ndo maraiperera kwayakazoenda nyoka hapana kaiona chechi ichechi rudzii ichechi vanoitana madzibaba nana madzimai okay ndo vanga varipo ipapo but pavakasvika ipapo vakashevedzana vachiti iwo isu kana tichinge tauya panapa tauya kuzobatsira so varipo ipapo mukoma KB vanhu vakatanga kuti zviri kuitika panapa izvi boirezvi zviri kuitika panapa boirezvi vanhu vachibva vaita ipapo vachibva vanamata usiku kuchibva kwauya muka vamwe vachiti ibere nekuda kwemavara vamwe vachiti inenge pada but vasati vatanga basa iri vakayambirwa kunzi vedu wechiri pano but zvatiri panapa ndiri kukumbira tinofanira kuti tisvike tese mangwana makuseni ndatoona ipo panapa pada kutoratidzwa simba rekuti pane munhu ari kutobvutwa pano but zvandaita panapa ndezvekuti ngatirambei tiri pano ndavaka zvekuve tiri panapa musabuda aitaura aiudza vanhu mashoko aya ndiani ndemumwe munhu ari pakati pevanhu vauya nekereke vashevedzwa vaivai right zvikanzi musabuda pano vanhu vakatonzi izvezvi kana kune munhu anoda chimbuzi musaite chimbuzi chokubuda kunze kweyadhi vanhu tambirai muno kunosvika mangwana makuseni ngatitambirei muno musatombobuda zvenyu kunyange kukauya chinhu chinotyisa nechinovhundutsa sei musatiza ngatitizei kana kuti watya chiri kusvika pauri ngatitizei tichitenderera tiri muno muyadhi tisabuda pamba apa pane juraho hapana juraho okay hapana juraho kana kufenzwa hapana kufenzwa but yadhi yacho yakakura zvayo asi kayadhi yaitaurwa pa ndeyekuti muno muyadhi makasakurwa zvekuti kunyange kuseni panotsvairwa panofamba vanhu kwete pasingafambe vanhu ndo muyadhi matiri kutaura muka yakapinda ngoma gabe baiwa vachitiza vachita sei but babava vepamba apa vanga vasingatize vaitobata muchiuno so vakatarisa vachizunza musoro vanhu vakaramba varipo ndobva varamba varipo time kumapasi 2 ndo pakasvika munhu uya weukama murume akafa asati aitirwa nyaradzo
ndo pakaonekwa ipapo. Vanhu vakagara pasi, vamwe vakada kutiza, uye akati musatiza, rambai muri panapa. Nguva yakadisapia munhu uyoyo. Vanhu vakanga varipo vachibva kuita zvavanga vachiita. Baba vaya vepamba apa vachibva vaenda mberi, vachibva vamira mberi vakati, mandiuraya, mandiuraya, mandiuraya. Fonerai vanhu vari kumusha mubvunze nezvababa vangu kuti baba vari sei. Vachikopedza kudaro vanhu vachiti tofona here bhoza nonga chiri nefiye yekutya kuzvinhu zvavaona. Vanhu vanga kugara seka vakaungana kuchibva kutosvika foni zvikanzi tati tikuzivisei kuti baba vaita sei, baba vari kumusha kuguruve vashayika. Zvikanzi nemunhu akanga aripo achabatsa zvikanzizvo ndo shoko raanga achiti mandiuraya. But regai ndikuzivisei kuti sei ati mandiuraya. Baba ndo vane simbi dzese dzange dzichishandiswa nemwana uyu. Baba ndivakaenda kunotora zvavakatora, but baba vari mukati mekurwara vakatogara pasi vakati mwana wangu handikwanisi kuenda ndisanda kusiyira, kana inini ndakuenda ndichaziva kuti iko zvinozwa simba pasiri. Ndo pandikwanisa kuti ndife ndichisa sei usara kuchita basa iri. But mwanakomana uyu maitiro anga kuita aida zvinhu nekumhanya, kana uchida kuita chakati unouraya munhu, kana uchida chakati unosimbisa nezvakati. Ndiye munhu anga achiuraya vanhu nenguva diki ari mukati mekuda kusimbisa zvanga achipiwa. Ane nhamba yaanga akapiwa nababa, but aiti ndine nguva yaunofanira kuita, kwete nguva imwe chete. Okay. Saka iye akauraya vanhu nenguva pfupi yakateverana. Saka baba vake manje vaitaura nyaya yekuti kana uchinge wasimba ndine mushonga wandichafanira ndikupe, ndikakupa mushonga uyu usati wasimba unogona kutofa kana kurwara nenjere. Iye mwanakomana uyu akura sei wati kutaura nezvake? 37 years. Ndiye ane pamba pakaitwa zvinhu. Endi baba pakatovakaka patovakwa because kutanga kwezvinhu zvake anga kutosumudza. Endi vanhu vakagara vachitotaura kuti kunguva diki iyi haana kuita kana kukorokoza munhu anototengesa zvinhu zvakadaro, but masumukiro ari kuita zvaingotaurika. Saka pakatanga kufa vanhu vamwe vanga kutomunanga kuti aiwa iyo mari uri kumboiona kopi iwewe manje patanga kuita zvinhu izvi. But baba airamba kuti vaende kuchipatara ngavagare vari pai vari mumba imomo. Vamwe vaningira nevakoma vaitwa nzizo siyanai nezvababa anorabisa baba ndiani ndini, but pavaifamba vaizvinzwa. Saka nguva yakasvika mushakabvu achisvika apa achidisapia ari ipapo ndo pakati iye mandiuraya. Iye pachake ane zvaakatonzwa. Zvikanzi kana zvandiri kutaura kuti muzive kuti mandiuraya, fonai kumusha munzwe nezvababa. Vanhu vakasvika kufona vakambomira nekuti zvanga zvaitika ipapo. Ndo pakabva pasvika foni ipapo nevanhu vanga vari kupi vari kumusha vachitedzera kuti kokuno kuti tikuzivisei kuti baba ita sei, baba vashayika. Saka izvezvi murume uyu anzi tiri kuda kuti isusu totakurana tese toenda kumusha kwa baba, tinokuratidzai dzimwe simbi dzanga dzina baba ava. Zvimwe zvachona zvanga chinzi mukomana uyu achazopiwa kana achinge apedza anga achidirwa vanhu 7 mukoma KB veukama. Apa vanga va 3 anga achidirwa 7 vanhu vanga achidirwa veukama. Ende hapana anga achizoti ari kuuya panext ndopi kana panext ndopi, asi munhu akanga aripo aitotaura kuti ipo panapa patiri panapa panga pachitonzi kana munhu 1 akangobuda chete kuti tisaenderera mberi nezvatiri kuita panapa anofanira kutofa. Saka kumira neushingi hwamaita matogona tisati tabuda panapa iye ndiyakutoshedzera kuti mandiuraya. But akatoudzwa zvechokwadi kuti zvikasafamba zvakanaka baba ava vanogona kufa. Zvikasafamba zvakanaka patinoenda kumba kuna baba ava vafa avo vasati vavigwa ava tinoda kunotora zvinhu zvavo vasati vachererwa pasi. Zvikasafamba zvakanaka baba ava vanogona kufa. Dzimwe dzenguva vanofa zviri fani zvokuti vanogona kuti ivo muzoti ndo vazviuraya. But nzira ikushandisika apa patori nekurwisana kumwe kuripo kwezvinhu zvanga zvina baba nezvaka zvakapiwa mana nenyaya yekuti asati apiwa zvinhu zvokuti apedzise kusara nazvo zvinomusimbisa zvokuti akapinda kunyangwe muvanhu anoziva kuti akasimba nokuti baba ava vanga vakasimba homwe vangasina chinhu chakavainacho. But mukapinda munzvimbo mamunogara muguruve imomo mukabvunza vamwe munotonzwa vamwe vachitovaombera kuti baba ava vakuru asi chavainacho hapana chinooneka. Iye mukomana wamuri kutaura uyu ane mhuri here? Ane mhuri, mukadzi nevana vaviri. Okay. Akatomboita vakadzi vaviri, 1 mumwe akaenda akataura nyaya yekuti inini panapa kunyangwe vabereki vangu vakapiwa mari, kana zvaikwanisika vabereki vangu kana achida mari yake ngavamudzorere zvake, but ini ndakuenda pane zvangaona asi haana kuteverwa. Iruwa vanhu vachibva kupi
kugurule. So we ukama mushure mekunge mashiripiti ese aitika usiku vari kuti kudini vakuda kutosumuka zvekuti vari kuenda kupi kugurube kune rufu wai vasingade kusara kuri kunzi zvaitika uku simba rachona kune munhu afa uku ndokwaraibva ende kutori nemushonga wangada kuzopiwa mukomana uyu kana achingapedza kuuraya vanhu 7 baba vanga vasingafe vaizofa kana vapedza kusimbisa mukomana uyu but nekuda kuti vazogamurirwa panzira vafafa ndokusaka uchinzi mukomana makana zvekutamba anofa futi yapakaipa 0713938538 kana 0789600748 munongofona panhare idzodzo mopinda live pachimuti vari kudaka kutumira ka WhatsApp message tumirai pa 0718692244 0718692244 ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 5 minutes to 11 pa National FM chipiri chinotapira kuti tapi Tuesday 14 April 2026 kana machado kuti pata baba Isabel vatsudzura chepabudiriro chagogo vakangosvika pane mumwe mudzimai anogara munharaunda iyoyo zvikanzi ndiri kuita sei ndiri kuona chituna ndiri kuona chituna Zimbabwe ndiri kuona chituna pauri mudzimai achibvaudza murume murume akaenda kuna gogo ava zvikanzi ichokwadi ndiri kuona chitunda ndazvandaona so vari kubvunza kuti woita sei then pane chekuruwa veukama vatambura muri kufiwa muri kurwariwa kusvikira vatsvaga vabatsiri ichokwadi zvikanzi musati maita nyaradzo pane zvinofanira kuitika vasangana pamba vaungana pamba nezuro pakauya nyoka ikapinda muchoto ichokwadi pakauya mhuka isingazikanwa vamwe vachiti ibere tika ichokwadi pakazouya iye mufi mbune vanhu vakatya apo vamboyambira kuti musatiza chikonzero pakati penyu mukangotiza angobuda chide mukati mevamwe muri kubvutwa so ndiani aunza nyaya yekuruwa veukama vacho vari kuti kudini vari kuti isu hatisi kuziva kuti mararamiro akaita sei wawo nekwatiri kuenda saizvo zvamwe ichitoshedzera kuti tiri kutosvika kuenda kurufu rwababa vachona kana kuchinzi iye ndokwake kune simba rake tichanopinda kusei vamwe vachiti aiwazve kana tine vari kutitungamirira pazviri rega tinoona zvakamira sei but iye akasimudza maoko akati mandiuraya 4 minutes to 11 0713938538 kana 0789600748 pana comrade Chipolopolo is it comrade Chipolo rega nditsvage zita vanochibata chimuti vari pa Glendale right zita vatumira panapa vanonzi comrade Chipolopolo pa Glendale yes comrade Chipolopolo amai vakachibata kuti dzi kwanzi ndofa nacho ndodona nacho hanza National FM kufadaya yes comrade Chipolopolo pa Glendale ati gogo ngawaende kupi kumapisa Mat South kunenge kune mombe waobhodza dziri kuurawa ikoko ndiko kuna nyama yenzi ndikune nyama yeso amteliso sadaro so ari kuchema neighbors yes ani tiri kugadzira nyaibo 7 draws 7 matches kwanza zvida kunaka mastrikers 2 minutes past 11 ndio pafika nthawe pale manje inde ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 19 minutes past 11 pa National FM Tuesday 14 April 2026 baba Isabel warimoka mu studio pane chimwe chiri kupisa re chamakabatira Zimbabwe tsudzura tibve boshongora icho kwa dimbo ya Zimbabwe mamuka seko maswera seko baba na maimaka pa Glenora apo hari seko makanaka wamuka seko Clayton Zulu chimutoka bata Morris Piri chimutoka bata Assistant Inspector Mbare Police Station Mbare Assistant Inspector Mbuzana chimutoka bata wamuka seko Mr. Tailosi Heipek chimutoka bata ipapo wamuka seko Miriam Charovedza Ngirozi and Venyuro Praise Media akabada chimuti vanoshedzera kuti Praise Mala Media akabada chimuti kwanza ndichisiye Praise Mala Media chimuti akabada kwanza ndichisiye ndiye mala aripo paguru ipapo kwanza ndichisiye kuti dzi ndakachibata ana mukaro isiyo tempo fanigawo apa muchenda Miriam na memory maruma hoko ndisika kakano vanoshedzera kuti main actor Terence Bobo kwanza ndakachibata kuti dzi andichisiye Joramu Nevenyuro Mafumbize chimuti akabada kuti dzi pamuchenda namukwasha mukuru Isaac Ndebvu wasu chimuti akabata pamuchenda mudharaungu Star Given ari seiko mazero mileage pa Star Given ndozo chimuti mnenge makachibata paka Harare Highfield Harare icho kwa dimuri ya Zimbabwe nyaya ndine panapa inyaya yakaitika nezuro maneru mukati menzvimbo Highfields munonzi mu New Canaan
munyuke nani muri yeZimbabwe ndakafonera kuma past 8 dzemanheru ndikakwanisa kufamba kuenda mukati menzvimbo iyi but nzvimbo iyi yandakasvika muri yeZimbabwe inzvimbo yakazokwanisa kuti mapurisa venzvimbo yemu Highfields vakwanise kusvika panzvimbo iyi vachizotora mutumbi. Ndinotenda muri yeZimbabwe nokubata kwamabasa kwamapurisa but mabata kada basa mapurisa anoratidza kuti ivo nguva yavakashevedzwa vakabva vasvika nenguva uyezve vakazosvika nemwe pala motokari yatakura mutumbi. Asi nyaya iripo ndiye kuti ndichisvika mukati menzvimbo muri yeZimbabwe hazvina kubata zvakanaka vagari vemukati menzvimbo nokuda kwerufu rwomukomana uyu. Murume uyu anga achigara pamba paakasiiwa mushure mekunge baba namai vake vakafa, mbuya vake vane imba ipapo ndokubva vashayika. Ndichitaura nevavakidzana vanotaura vachiti ivo pakafa mbuya vake vanomuridzwa imba vakakwanisa kusiya mukomana uyu aine rumu yake yaishandisa pamba apa but pamba pakazosara paine anzvadzi yambuya vake but kusara kwakaita ipapo mukomana uyu aita sekunonzi pamba apa pari kunetsa kugara nokuti mukomana uyu angasarare mumba airara panze pane zvimiti zviri panze padhuze nemaketi. Kana iri nyaya yechikafu aitobuda kuenda muchikafu. Ndakakwanisa kusangana zvakare nevamwe vanhu vandakataura navo vane musika nevavakidzani vachitaura kuti isusu tisu taipa mukomana wechikafu. Waitaimupa chikafu asi nyaya inonetsa ndiye kuti taiti kana takamupa chikafu hama dzepamba paanogara vaiuya zvakare vachitaura mashoko ekuti anomupa chikafu tikazoona chatinoona pamwana iyeye ndimi dambudziko. Saka vanhu vaimupa zvakare chikafu nokutotya asi mwana uyu airarama achirara panze. Saka zvakazoitika nezuro ndezvekuti vanhu vakatoona kuti maitiro akuita munhu uyu anenge akuratidza kurwara. Vamwe vanotaura vachiti ivo vakaenda pamba kunotaura mashoko ekuti mwana arwara vanhu vakati siyana naye ende nguva yakafa mukomana uyu anofungidzwa kuti akafa kuma past 5 dzemasikati anga achingori ipapo kunosvika kuma 8 manheru anga achingori ipapo kuma past 9 anga achingoripo ipapo. Vanhu vachienda kuchinodza veukama but vekama vachitaura mashoko ekuti ibvai pano kana chiri chitunha chisi chenyu. Pamba apa mukomana uyu akura sei? Mukomana uyu ari over 30 years. Over 30 years. Anambogara roora hake ende munhu kumashure akamboita senge munhu ari kurwara asi ari pamba ipapo. Pamba apa muri kuti panga pari pagogo. Panga pari pagogo. Iko zvinozvi vashayika kudaro vakasiyawo hanzvadzi yavo nemudzimai wavo ndivo vanhu vakasara chigara navo. Pashayika gogo pakasara ani nani? Hanzvadzi yegogo vacho. Okay. Nemudzimai wavo naiye. Asi kubva zvauya apa mukomana anga kugara panze. Mukomana aigara panze kuti aishushwa here nevanhu vaigara pamba apa? Maitire vanhu vanoti ko wai mukomana achigara panze vanoti vaipindura kunzi siyanai nazvo. Ari panze kuda vakamupa chikafu wonzi musamupe chikafu mukamupa chikafu akaoneka chaanowana tichataura nemi uyezve achirara panze ipapo. Tingati susu vanhu vakasiwa pamba apa nemukomana uyu ukama hwacho hwakamira sei? Sekuru nemusukuru. Ndi sekuru. Nemusukuru anzvadzi yagogo. Ndi sekuru. Ndi sekuru. Saka muzukuru aibatwa rafu. Muzukuru airatidza kuti aibatwa rafu. Nagogo. Na sekuru. Na sekuru. Sekuru nagogo. Zvakatora nguva yakareba sei zvichiitika izvi? Zvatori nemakore. Zvatori nenguva. Ende mukomana aitonzi aitikwanisa kuenda kana kumashops panobikwa masadza paya ndo painodya. Kana asina kudya ikoko anokwanisa kupiwa chikafu nevemisika vari padhuze. Asi vanhu vaikwanisa kunotaura nevanhu ava kuti ko wai muchirega mwana idaiso ainzi siyanai naye uko nongo chimupa chikafu waibvunza kuti uri kumupa chikafu iyoyo tikaona chatinoona pamunhu iyeye ndiwe dambudziko. Ende munhu uyu akafa kuma past 5 kunosvika kuma 9 kuti vanhu vazobuda ipapo vanhu vakaimba panze kuti vakwanise kubuda mumba sekuru vaende kurodza mapurisa kuti kumba kwangu kune mutombi. Ende vanhu vakaungana ipapo vaenzi ibva ipapo chitunha ichi chitunha chenyu. Sekuru vakatoziva kuti muzukuru ashaya. Vachiona TV varumba chitunha chiri panze pagedhi. Vanhu vachida kuedza kuvaonesa. Kuda kuvaonesa. Zvikanzi aiwaka. Siyanai chitunha si chenyu. Sokuti kamukazi vepa wachanel ndichakusirai vanhu vachiimba vari ipapo mamwe maimbiro avaita vari vanhu kutsamwa zvokuti ini nemhuri yeZimbabwe pandakasvika ipapo mapurisa asati asvika ndakatoti handikwanisi kusvika pane mutumbi nokuda kwezvaita vanhu ndakatozomirira mapurisa kuti asvike tikwanise kusvika tose nokuti vanhu vairatidza kuti vanga vane chiki vanga vakatsamwa nezvanga zvichiitwa ipapo. Baba Isabel hapana here vamwe veukama kwaifanira kuenda kunogara mukomana uyu? Ndo patisingazive ipapo nekuti ivo pachavo ndakada kuzama kutaura navo vaitiona kuti havasikuda kutaura nevanhu. Sekuru aya havasi kuda. Ya zvakaoma. Zimbabwe munoti kudini kone ichi chepa Highfield. Saka mutumbi wakatorwa nemapurisa. Mutumbi wakatorwa nemapurisa. Tingaziva here kuti mukomana uyu akashaya nei?
mukomana uyu anonzi mukufamba kwake akambotenga kuita senge akurutsa nguva iyoyo achibva kutoita senge munhu akutozvimesa ipapo pakatoita vamwe vakamugeza. Tichanzwa vadiwa vateerere, munofungei nenyaya yaunzwa naBhosvo kubva paHighfield? Vagari vekuHighfields kana muchitenzwa ngatibatsiranei, nekuti nyaya inge iri mukati menzvimbo yenyu. Ndimi maichema nezvaitika nezuro, ndimi maiziva mukomana magariro ake nenzvimbo iyoyo. Ngatibatsiranei kuti sokuziva kwenyu imimi chii chakambenge chichiitika, nokuti vanhu vakanga varipo mukoma KP vanga vakuimba mamwe maimbiro ekuti vaitonzwa hasha kuti nhasi uno tikanzwa kuti munhu atotengera kofi ndakanaka uyu tichaita noise rakanaka rinozobva kupi nemagariro aaita tichiona. Iye ainyimwa chikafu achirara panze endi pairara panze ipapo pugeji ndiko akatofira ipapo endi haana akatosiyiwa ipapo akatozofukidzwawo nevamwe. Imba iyi yakakura sei? Kana ndisingakangarise inogona kunge ichisvika 7 rooms. Yakatopera kuvakwa baba Isabel. Ende rumu yaigara mukomana yakasiyiwa achigara nambuya vake iri kunze kutogara Roger iye achibva panze achibva dzingwa. Imba yakatopera kwete kuti hapana makamuri ekuti anogara. Aiwa, imba yakatopera. Zimbabwe 27 minutes past 11 ndio pafika nthawe pari manje. Zimbabwe tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu tinzwe kuti munoti kudini kubudikidza kane ichi chatsudzurwa napapa Isabel chepaHighfield cheparuwa pabodzika nachakubudiriro. Vapindira mustudio vasawira vedu veDMR It's Moving Training Specialist. Adai unenge wagonera ka Boss Black Sam. Aiwa, Boss Black Sam vanoshape kugara, vanoshape kubata kusvika kapera nekachingomira vakabata mudhuri vakabata muti vakamusunga bhutsu iyo yakasungwa kare. Avaiwe ndiko kanyumbo kanchemera kuti areta. Yes, Leonard Dembo. Baba aigona chinhu chava aiziva zvinhu zvazvini. Aiwa zvinhu nhasi zvingori zvinhu ko Boss Zvemunyati paShisha Business Center. Nhasi kapane anonzi Theoma Nokutenda Marume ane birthday 8 years nhasi. Theoma Nokutenda Marume. Mwana wa Boss Zvemunyati ane birthday nhasi. Saka chimbomuimbira ikakamboka yakaya tisati apinda ka Museo One Electronics. Pure quality, no deception. Kugadzirira ka Theoma Nokutenda Marume noku chichisenga chiri mapostori kambe wanikadziro tongo ruvetirimbira fobvunza mbuya mararadzeko kumuka undepake katika unda Jesu wakanaka mapostori kumusoro sumba sindevu kwangu makampatatu kunotora mbira isina muswe baba nganga bai baro ini ndiri jaya anzazi kongonya kaunda Jesu wakanaka ya yemeni wo baro iya wana pilo mumba Seu rigidi. Avaiwe apa ndina kana mai apa Chiko zvi. Ndina kana sekuru. Iwe uripo. Ai, ukabva kupi? Zvine ndotokuveza zvangu. Aiwa, ukabva kupi? Papa Isabel hanzi na Comrade Shata paHarare Province. Aiwaka tiri kudekedzerwa baba ndimhurisiro kwaatezvara vangu pamurewa pakasino kwa Matambo Mudhara Bhonzo. Hanzi vakachibata chimuti kuti dzvi 0713 938538 and 0789 600748. Pane chimwere chamungada kupedzisa tikana tapupurisa kachirongwa chatu chantsiku yarero uno. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura kuti kamatima na wose nyika ino paka ndapinda mukoma kebet kwa chivi kune nyaya yekuti kune vanasikana vakazvarwa vari vanasikana chete pamusha pavo. Vangani? 3. Vanasikana avazvarwa vakadaro vakaenda kuvarume nekudzoka vadzoka pamwe vakaenda kuvarume vamwe havana but vamwe vari pamba ipapo right pastendi pavo panga pachigara amai nababa sezvo vanasikana vanogona kuenda kwavanoda kana kuenda kumabasa chikonzero vanenge vari vanasikana vachizoti sezvo vakamisha kune dzimwe nzvimbo. Saka iko zvinozvo vanasikana vanga vari kumabasa pavadzoka vawanika sabhuku atora stand achibva apa vanhu vakutovaka ipapo vanobvunza tadzoka pamba pedu sabhuku anoti mwanasikana atore stand dai wangu vari mwanakomana ndiye anotora. Saka vanasikana vari kuti stand yedu yakutoenda isusu nekuti tiri kunzi vanasikana. Saka vari kubvunza vachiti vanasikana atipiwe here nhaka yababa venyu kana pari pedu nekuti tiri vanasikana panofanira kutengeswa. Mati chii chaitika ichivi? Okay. Vanasikana vakazorwa vari vanasikana chete baba namai vakafa stand yakutorwa yakutengeswa imwe munhu nesabhuku izvezvi pari kutovakwa pastand apa
mumunda pakutovakwa sendi yakatotorwa munhu akatopiwa kutovaka ipapo. vanasikana vari kudzoka vari kubvunza sabhuku kuti wanzizo muri vanasikana hamuna nhaka munomu, dai vanga vari vanakomana ndo vandaipa. Sezvo muri vanasikana hamuna nhaka, hapana stendi yenyu pano, zvakatodarika. vakwanisa here kuenda kwamambo? Ndo zvanga vachibvunza, ndikati endai kwamambo. Vangachita vasati vaenda kwamambo, saka vangachita vari kuenda kwamambo. Saka izvezvo vanga vakandipa nhamba dzekwamambo. Nhamba dzekwamambo handichadzioni. Ndiri kukumbira kana muchininzwa nenyaya yenyu yemunda wamuri kutorerwa naSabhuku achivaka, ndakakwanisa kufonera wandakanzi ndisekretari. Sekretari wandakafonera achibva ati ndaive ndiri sekretari, asi kuzvinozva ndichisiri sekretari. Sabhuku vakaisa mwana wavo ndiasekretari, saka ini ndichisiri sekretari. Saka baba nemwana ndo vakumhanya chinhu ichi. But ndakazoita mukana zvakare wokufonera mamwe madzimambo anokwana kuita matatu. Madzimambo akati hakuna zvakadaro, mwana nhaka yake hazvinei kuti musikana kuti mukomana. Uyezve ivhu racho iroro haritotengeswi. kumaSabhuku simba rokutengesa ivhu vari kuriona kupi? Handizivi, handifungiri maSabhuku mukoma KB vakuru kana maSabhuku vabatwa paya vane zvavari kuita zvinotsoratidza kuti Sabhuku zvawaita wakanganisa. And handiziti vakuru vari kuona here kuti vari kusviviswa sei nemaSabhuku. Shamu ine munyu inofana kurova mamwe emaSabhuku. Vamwe vakatarisa nokuti Sabhuku anenge ari 1 but ari kushungurudzana wakawanda, and zvinokanganisa zita revakuru. Mungaziva here kuti ndiani akatengeserwa? Akatengeserwa asati tamuziva. Nditori neurongo kunosvika panzvimbo. Okay, ende kuti mwana weimomo here kana kuti akabva kune imwe nzvimbo. But ndizvo here kunyangwe abva imomo, kunyangwe abva kune imwe nzvimbo, anoendeswa here pamba pevamwe vana vari kurarama nhaka yevabereki vavo. 0713938538 0713938538 kana 0789600748. manzwa kacho kwachivi ichi chepaHighfield chekubudiriro chekuruwa dzatsudzurwa nababa Isabel, munoti kudini konadzo? Enda kupinda panapa inyaya yepamfakose. Nyaya yepamfakose yakamira sezvizvi. Pane imba ndingangoti ndiye family. Zvairi yefamily pane vanhu vari kugara ipapo vakafanana nevamwe mai vane vana vavo, kwozoita hanzvadzi yamai ava iri pamba ipapo, nemusisi wavo vari pamba ipapo, nevana vamwe vevazukuru vari pamba apa. Vari pamba kudaro vana ndo vakatanga kuchema, vedu hatisi kuroorwa, tikaroorwa tinongodzingwa nevarume. Matiri kufamba tinotonzi dzimwe dzenguva vaitotaura mashoko asinganyari, tiri kutonzi tiri vanhu vemutouchline, but isusu hazvisi zvatiri. Titori vanhu voda kuroorwa munyama kana kumabasa hatigari, asi mukati mekufamba kunyange vari mudzimba vanoti ivo tazama kufamba tine zvatiri kunzwa, toita sei? Alright, ndobva vafamba. Vari mukati mekufamba kudaro pana mai vari kugara pamba apa. Vanove ndo vari kuti vanhu kana vakafamba vari kupomerana kuti ndopakamira kudaro. So amai vandobva vazvinzwa kuti zviri kusvika munzeve dzavo kuti zvinenge zviri kusvika. Amai ava vari kugara pamba apa vari kubatwa kana kuti vari kupomerwa kuti ndivo vane chekuita nekusagara zvakanaka kwevana kana kuroorwa kwevana. Ndiani mudzinza mufamily? Nditete. Right, nditete. Kuvana vakataka kunza nyaya nditete. Asi family yakazouya apa yakawanda ichiburitsa nevaning'ina vavo varipo pamba apa. Nasisi vanotosedzera kuti ini ni muning'ina wangu. Alright, ndobva vafamba. Amai avo vakazoenda kumubatsiri veka, vachibva vasvika zvikanzi imi mune nyoka imi. Nyoka yamuna iri pamba apa. Kusvika vazopupura kuno mwe muzukuru ari pamba, zvikanzinzwa muzukuru, ishokwadi nyoka ndinayo, but ndaienda kuMozambique. Pandaenda kunohota kuMozambique ndakapiwa mushonga uri kutengesa, but handina kuziva, ndakatora ndisingazivi, ndichiti uchazoita sei, uchazokanganisika. Okay, ndobva vabvuma. Ndobva vaenda kunomwe munhu namatari padhuze pa zvikanzi ichokwadi nyoka muinayo, but handikwanisi kutora chikara ichi muri mega, haisi secret iyi. Panoda veukama tiungane. Hey, ndokubva wirira nevamwe zvikanziso nyoka iri kuuya kuzobviswa pamba. Ndobva ndasvika pamba apa, vanavo vakuzotaura manje navatete vave zvikanzi kwete, ndinambotaura kudaro ini ndichazvizivini. Pakapota ndoiziva kuti tikamako zvikanzi kuinge wani makataura mukabvuma musuya, mabvuma tikafonera nehama dzese, hama dzese dziri kuziva izvezvi.
amai havatori nevamwe vana vanoshanda basa ripamusoro. Pataita kunoita live ndiri pamba apa kune mutemo unoti zvinhu zvinofanira kuzviita vanhu vatenderana vachigutsikana. Ichokwadi. Ndasvika pana amai ava, amai vatokura nevamwe vanoshanda rimwe basa riri pamusoro. Ndikati amai vakura, breadwinner wavo vana vavo, hatikwanisi kuita live nawo vana vavo vasingazivi. Vati vafonerei. Halo, mwana akakwana kuona kutaura, aingosheka muromo achiti, kana pane zvamunogona kuita itai, nokuti neniwo ndafamba ndanzwa nokutenderera. Kana pane zvamunogona ndovanati aiwa uyu mwana uyu, but amai vane hama dzavo. Yes. Mwana akatenda hama dzavo dzichati tirikuona vari kutenderera pasocial media. Chii ngatibate hama dzavo zvikanzaimerashedza vari padhuze zvikanzaiwa komana takazvitanga iri tinasi itai basi ivo achibva titano zvamuramara tikati kana munhu akubuda achiti kweti hazvichaiti takuta senge tiri kumanikidza munhu. Imi muri kutsvaga rubatsiro, ngatibude isusu kutsvaga rubatsiro. Ari kuramba kukona kutomusiya nokuti iyeka mutemo unoramba. Munhu ikodzero yake zvaasingadaite sei hadi. Tobva tata nefamily mukoma KB patanga takagara tiri mumba, amai vanga vakagara vakafuratira dhoo remba yavo, vana neveukama vachitaura vanoti kuti muone dhoo rakavhurika ndinhasi. Dhoo iri harivhurwe iri, ende dhoo iri harivhurwe imbai haivhurwe dhoo, kungovhura nokupinda mumba makazara maketeni. Uchipinda mumba chikutanga unosanga nacho iketeni. Alright. Ende mumbamu dhoo harivhurwe 1 2 imbai haivhurwe nemawindo. Ijere mumbamu mune churu. Tisu vasukuru tinoziva kuti tizopinda tinotesa churu manje muri dzabuda ka hamo. Hazvitesa churu zvikanzi white chikuudzai churu chakatombobuda chikakura ndobva tatsvaga mubatsiri, churu ndobva chabviswa iko zvino chakabuda. Tikatenderera kuseri muchatoona kuti chiri kutobuda. Imbai kusanganisira pawakagara bhozho ipapo pakatokireka tarisa pasi kuona imba yakakirika kubva pasi kusvika pamusoro zvikanzi churu chiri mukati, chiri mubedroom. Wow, zvikanzi mubatsiri paakati ndakuchiuya kuzobvisa zvinhu ndobva auya pamba. Musi wauya pamba vanhu vachipinda mumba, mubatsiri achida kunobvisa nyoka. Ari kuona zvikanzi munoona dhishi riri apa here ndomanga muchigara nyoka, but nyoka yabviswa. Ine kwayaendeswa ipapo varipo ipapo umwe hama ipapo tugu ndobva yabudirwa nemudzimu. Nyoka hongo iripo, but nyoka taiona yatakurwa yaiswa pane rimwe rwizi ruri padhuze panapa. Pachipo pabuda vamwe zvikanzi ichokwadi amai ava nezuro vakatakura saga 50 kg yaredza kuti ine zvinhu zvakatakura zvakazara vakaenda kurwizi. Asi ivo zvikanzi hongo saga ndakatakura ndikaenda kurwizi nezuro manheru, asi pandaenda kurwizi manheru paya ndanga ndakatakura zvimachira nezvimuchekacheka zviri muno mumba zvanga zvati wandei ndozvandaenda kunorasa. Saka zvamutarina ndezvisiva. So veukama vamukoma KB zvavaichema nazvo nezuro, varume vakuru vamwe vane rasta imwe mutumba nevakadzi kuti vachichema vachiti izvo tiri kukumbira kuti tiwane mubatsira unoya kuzobatsira pano. Mukasvika ipapo mukaona vanhu varipo mhuri yeZimbabwe munonzwa tsitsi vanoshedza kuti tiri kugara mumba muno, but tinotoziva kuti mumba umu mune sekisumu mune nyoka. Asi atina zvatinogona kuti zvidiite. So vari kutsvaga chii mubatsira unoya kuzobata nyoka iritozikanwa kuti iripo. So nyaya tinei pana pamukoma KB ndeyekuti kune vanozviti vanogona mukoma KB mune strategy nemangu maitiro amunomboita kusanganisira kubatsirwa kuri kuita vanhu. Baba Isabel, mubatsiri akaudza amai ava kuti imimi mune nyoka yamakawana kuburikidza nebasa ramaita ichokwadi rokuenda muchinotenga muchitengesa. Pazvavakatora pakauya pamba pakanzi nyoka yabviswa mumba pane kwayaendeswa. Ichokwadi haasi kukwanisa here kubatsira kuti nyoka iyo yonobatwa. zviri kutoratidza kuti ipapo ndo panenge pakagumira. Sokutaura kwavo hatina kudzika nezvemubatsiri chataitsvaga nyaya yekuti vanhu vabatsirike, kuratidza kuti ukaona vakutotsvaga zvakare kuti kana vari kuva munobatsira tinoti izvo tichitaura panyaya yekubatsira tinosanganisira futi iyeye akambozama iyeye nekuona zvese kuti kana achigonawo ngaatangire ipapo. Chatirida kunzwa kuti mumba maita sei mabatsiro chikara chaita sei
chabviswa. Pamanga makaungana nevedzidza vemhuri vanga vari vangani vaitaura nhunha dzavo kana kuti matambudziko avo? Right, vanga varipo panzvimbo panga varipo 8 vachiti kudini? vachiti hapana baba sikugarika, hatina chiri kubuda, but kwese kwatafamba ndo zvinobuda, kwese kwatafamba ndo zvinobuda. So vanga kuti sekunonzizvo vanga kutogara vachita noise, so kutomboshandisirana maoko kuti mumwe achitoshedzera kana chingomukanda ndakafa anguka beta ndife kuti kusiri kufa hapana. So ivo zvavakazogara pasi vakati munhu wedu akabhenga abvuma iko zvino zvaakuramba, taakuchitsvaga vane masimba vaya vanogona kubatsira kuti nyangwe munhu achida asingade, kana vanoisa hoko dzavo munhu achirohwa nezvinhu zvake kana kuti chinhu chake chichibatwa, ngavachiuyawo vatibatsiri nokuti tinoziva kuti variko asi hatizivi pavari. Baba Isabel, nhamba dzenyu dzinoti kudini? Toziva kuti izvozvi vabatsiri vakawanda vakateerera vanokwanisa kakubatsira mhuri iyo right iri kumufa kwose. Munobatika sei mawasvitsa ikoko? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, nhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Hey, mhuri yeZimbabwe, panga pakaunganwa vanhu vanotoziva zviri kuitika mukati menzvimbo iyi. Aiwazvo kana agona mukoma kepi vanhu vangatadza kuzera kuti munhu agona. Aiwa, anenge agona munhu anenge abatsira. Tinozodaka kunzwa kuti chii chakaitwa namama ava. Handitika nyoka iyo yaigara payo uye basa rayo ranga riri rei ende aibata sei right. Shivedzero kuti mwenezi yevanhu vakasiyana vakambenga vari mukati mekudanana mukati mekufambidzana, asi nyaya iripo ndikuti pese pavaonana vanenge vari mukati mekudzingirirana, pese pavaonana vanonokorana tsoka, pese pavaonana vanotukana. Asi shoko renezobuke ndiri mukati mekutaura nasabhuku chigwida achiti vanhu zviri kuitika mukati menzvimbo yangu vanhu vakutodetsera semasabhuku maviri kuti mukomana ndokwasabhuku chigwida, mukomana mwe ndokwasabhuku mukadzi ndokwasabhuku magore, but vanhu vari kunetsa kuti matare anetsa, vari kushivedzera kuti izvo endai kumapurisa kwacho vari kuenda. Asi shoko rimwe randasarigwa naro nderekuti izvo randakabvunza kuti nasabhuku bhozho tibvunzirewo kunyika kuti vanhu vakaroorana vakabvisirana mari panoshevedzwa munyai veukama voungana zvichiendera kuti ashandisa nzira ipi yekukumbira here, yekutizisa here, kunyange nzira ise waita asi uchasangana nehama dzemukati nemurume chete. Ndizvozvo shoko riri kuti iro vanhu kana vachinge varoorana paine munyai kana vakurambana panounganidzwa vanhu nemunyai uye zvakare anofanira kuziva madhiri avevo kuti handichafi ndakatuma kunonzi ndiri kunotora mari uku kana kuve mukosha wekuku chikonzero vanhu vaita sei varambana pabuditswa gopuro tenyoro shimwe benefo vakachivemba kemenikeasha iro randataura rudo rwevanhu vakamboroorana ko rudo rwevanhu vakakodanana havana kwavakaenda kuhama vaiwirirana varipo tu vachidanana varipo tu ko kana vakurambana zvakare vanoshandisa nzira ipi? chii chaitika kumwenezi? Inyaya yekuti pavasangana chete maoko kurovana kumapurisa vaenda vadzoka vachifandiswa vachiita sei, kumasabhuku vaenda, but zvakuita senge zvakuita nyadziso mukati menzvimbo. Mukadzi nemurume uyu vari kunetsana ava vakamboroorana vakagara vese here kana kuti vakangofambidzana chete? Aiwa, kwaiva kufambidzana. Murume akura sei? Vatori nemaeji mamwe chete, vachibva varambana, vanogara munzvimbo imwe chete, pavanosangana chete haka vambobvunza here murume, vambobvunza here mukadzi kuti chii chiri kunetsa? No, ndofunga kusiyana kuti pakati pavo kuno kusawira chinonzi kurambana kazhinji zvinoreva kuti pane kusawirirana zvinenge chiitika, but so vanhu vakubvunza kuti wai vachiita izvozvo, ko wai pavasangana vachiita noise, ko wai vasingagamuchirane pazvinhu zvavo. So vakubvunza masabhuku ekuti izvo kana vanhu vakaroorana vanoshandisa goporo, ko kana vasina kuroorana vakambodanana kuti pasaitika zvinhu zvakafanana naizvozvo vanofanira kuti vaite sei? Ari kunyanya kushungurudza, ari kunyanya kunetsa mumwe pakati pevaviri ndiani? Mukadzi ndiye ari kushunguridza murume. Pose paangosvika chero akangoona kana kuti mukadzi ane mumwe munhu, kana kuti akangosvika zvekungobhekana chete, anosvika dzimwe dzenguva pamwe achitobvisa hembe yemurume. Ndo pandiri kubvunza Baba Isabel kuti mapurisa kwavaenda kuna sabhuku kuna mambo vagara here nawo pasi kunyanya iye mukadzi uyu kuti vamubvunze kuti chii chiri kukunetsa, ndava yei usiri kudaka kutambira kurambwa? Maybe musikana uyu kuti mukadzi uyu pane zvakakura zvakaitira kamukomana saka zviri kumurwadza. Ndozvinofura makwadzi izvo inini nguva yangu ndaive ndichiti
tichagara tese. Okay, But wangu mukashindudze kuti azvisiriso. hachandidi zapera. Saka hapana kwaari kuenda. Hapana kwaari kuenda. Hachazowana peace. Hachazowana peace. Saka Sabhuku ndiwaunza nyaya. Sabhuku ndiwaunza nyaya kuti tanzwa nenyaya dzakadaizo apa vanhu vekuziva. Hai, Zimbabwe vedare vaterere manyama machinzwa chekumwenesi. Mwenese. Munoti kudiniko mukomana nemusikana murume nemukadzi 23-27 murume nemukadzi vakafambidzana vachibva varambana, asi mukadzi uyu haasi kutambira kurambwa kwaakaitwa, ari kuti kana murume hausi kuzowana kapisi pese paunongosangana chete kia fota kia. Musikana wikoti mukadzi uyu dzimwe nguva anotosvika pakutobvarura hembe, right, kubvisa hembe yemurume uyu. Munofunga kuti kudini? 0713-938-538 0713-938-538. Ndaseka zvangu mai vekugara nechikomba avo ndavashayira mupanda wavo kuti ndeupi, nyimo here kana kuti nzungu. Ndinonzi mai chimeme kana kuti eme kuepweti kudombo remaziso. Kwamataura pangoma kaipika anofanira kunge ari maputi. Ndo chinhu chisingagoni kumera. Nyimo ukaisa muvhu inogona kutomera ikabereka chibereko. Nzungu inomera, asi kana ari maputi chibage chakakangwa hapana chinobuda. Ndo mpanda waamaya. Havameri. Yeah. Vakuti chibage chakafukutwa. Regai tizochinzwa chakazara kuti chinoti kudini kana mabasa boyo vachitsudzwa kanyemba yokumwenezi iyo hapana musha apo chipfambi chaiitika. Kana wakuda kurambana wongorambana. Handiti kazvisina sadombo mukati. Mukadzi uyo ngasarambe kurambwa. Ndimutsiro ukashekubeni matono tinashe gotora tichaona makwerere Alfred Mafrado Madeko Famba Calvin Joao Queen Esther ngoni Rebecca Fosa mai Craig Pachaoma mai Makoni Anzi Masika Seke mai Jari Rufaro Kamanyura Prince Muningiwa Elias Arumando Innocent Manyosa Desire Chikweledza Prominent Mandombo pamwechete kana Brian Madziwanzira. Ndinonzi the National FM Shift Boss Victor Katio pamusiwa. Victor Katio hausi kusangana nedambudziko riri kusangana nemurume ari kumwenezi uyo. Zvakane nguva yakareba sei vachinetsana mukadzi uyu achishungurudza murume wakambodana naye. Tosvika panguva inoka vakutopinda mu5 months. Mwedzi rinogona kuita 5. Zvinogona pakusvika mwedzi 5 vanhu vachinzi vakasiyana vachingoita seizvozvo. Zvinge zvakuita singe zvakurema. Ndosaka vakuru vakuita sei vakutoshividzira kuti pakadai so panofanira kuti paitwe zvipi, nokuti kunetsana kwacho kunenge kuri mukati mekunetsa 5 months. Endeni vanga vakushividzira kuti pane mutemo unogona kuiswa kuseri, ende murume anga achitizvo kuti ndiende kumutemo iwowo ndinenge ndichiti isusu pane zvakawanda zvimwe zvatinoda kubatsirana. Kana tazoenda mutemo kana kuisa mutemo pakati tichabatsirana sei kana kuonana sei. Ndandisingade kuenda kumutemo wakafanana kuti tisazosangane mumwe kana kuti tiisirwa distance pakati kuti mumwe nomwe amire kwake. Asi ndanga ndichiti kana kuri kusiyana azvidiwe kuti kusiyana vanhu maparufu kana kuti amuchaonani kana kuti amuchabatsirani. Saka ndiri kuti inini before ndaenda kumutemo ndoita sei murume achiudza sapo. Right. Mapurisa pavari kuenda kumapurisa murume uyu kunoripota vari kuti kudini? So mapurisa vachida kunoripota, polisi yakapedzisira yakuudza murume uyu kuti iwewe unofanira kuti uende kunovhurisa mapepa, nokuti kana wavhurisa mapepa hauchisiri mutemo wako iwewe. Kana wavhurisa mapepa ikoti inenge yakushevedzera kuti inotumira mapepa unosevha kumunhu uyu. Kana iwe uchiti hauchari zvechiwa mukadzi ari kunetsa, kana mukadzi uyu akava achikunetsa zvinoreva kuti anenge akukanganisa mutemo wekoti kwete mutemo wako iwewe. Tinotenda ameno vanoziva nezvemutemo munoti kudini? Mukadzi uyu kuti musikana uyu ari kushedzera kuti mukomana akanditambisira nguva yangu, ndaitotarisira kuti achaita sei achandiroora, saka regai ndimushaiseka please. Amaiwe mwenezi hey, asinaiwe kanyemba na bozho mukadzi wekuramba kurambwa uyo asi muroi here?
Ndimutsoka hita Nyakarenga, Nicholas Charamba, Henry Makwati, Shakmeni Matono, Nobet Chabeta, Rufaro Kamanura, Tichawana Makuerere, Ninonzi Mr. Desire Chigwedeza, all the way from Bakasa. Kuri Seiko Kuguru, Nasindo Zawti Makachibata Chemoti, Kuti G, okay. Kebina Bosho, Tripopa Chemoti, Ndini Maviro, Jaminkolo, Baba Feipa, Heathcliff, Ita, Kuna mai wangu mai Jaminkolo, Ne Hanzazi yangu mai Edi, Varipo, Pachemoti, Varikukwadzana, 1. Kuri Seiko Kukwadzana, 1 nasi. Ndawe zirikudiana, zafika hizo pana 11 minutes to 11. Pa ZBC, National FM Radio, Regaika ndisati ndakupaika mbo, karikutewera kati chimbonwira mvura, nimbo kupaika mashoko, akakosha arikuvaka Bovans Diesel Services. Tatanga Kanyemba, yes please. Tichipasa kakutenda kuna anzatu Tete Soneni Sibanda na Philip Blafiza Makazo. Akacheza na mochoka na wara za 6 o'clock machibese. Ndirikona kawafumbuka Mike Arijibowa pa Eastview Phase 18. Akatindira chipata chimuti paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello, nkoma Kebina, nkoma Bosho. Mamuka Seiko mama. Tamuka, ndimaita diwa pachitungisa pasengeza. Okay, maita diwa zorai volume mbija na radio yenyi mutinzwe pa phone. Alright. Kuri Seiko kuchitungwiza. Tunza kuri right. Tibatsire itinzwe. Ndidafunza kuna nkoma Bosho kuti gogo weudza munhu kuti chituna avo muprofita here kana kuti chii. Aiwa, avazikana semuprofita, avazikana seng'anga, vanongosikana sambuya vechikuru vari munzvimbo. Saka mbuya ava vanenge vanoroya chete. Amunombaonawo here baba. Maita dio. Hatizwisise, hatizivi maita dio. Aiwa, mbuya ava vanenge vanoroya, vanenge vanotoziva vanenge vatotsvaga nyama yeindependence ava. Vari kutsvaga nyama ichi? Independence. Saka vanhu ngavamhanye nguva iripo ava. Vanofanira kuita sei vanhu? Ngavatsvage mubatsiri vabatsirwe. Okay. Chokwadi. Ngavatsvage mubatsiri. Kozoti ari kupedzwa vamwe uyo vakadhizeva kufawo babawo. Iye mwana wachiona kuti akapuwa zvinhu ngaafe futi. Amani ngaende pamatanda ake. Maita diwa. Chokwadi. Aiwa tinotenda, imutsai hama neshamwari vaviri vatatu. Ndoda kumutswa hama yangu kuGlenyora kwanonzi Mai Musuka, ndogomutswa hadzadzi yangu ari Jamaposa anonzi Lawrence Muganda. Ndogokwaso vanhu vese vamunamurevi Crescent kuno kuzongera tikwandiri. Ngoti tatenda. Kofuti. Futi Rikiti buu. Zinyoro. Zinyoro. Asichirira. Right. Hanze gogo ari kutsvaga nyama yeindependence. Ayo independence tikuenda kumapisa kani. Maita dio. Vani pa muromo. Vani pa mouth. 0713938538 kana 0789600748. Musakoshuweka kuti kwasara mazuva mashoma kuti Zimbabwe ipemberereka independence musi weSaturday 18 April 2026 Zemu at 46 Unity and Development towards Vision 2030. Independence yegore rino iri kupembererwa kumapisa ndiko kune main celebrations asi Zimbabwe yose vanenge vachipemberera kunzvimbo dzakasiyana independence. So right, tiri kufamba kane theme song kubva kuna Socha Moyo inonzi Pembela Zimbabwe. Tongoda vaviri vasara chete. Ichokwadi. Vaviri tobva tavharisa kachirongwa chedu. Manje Morris Mgonya anenge achibwera ka mu studio right na chirongwa kacha maronje 0713938538 kana 0789600748. Chiko chiri kuitika nenhare dzacho 0713938538 kana 0789600748 paita munango. Hello National FM. Makaduka kule Bosho. Zviri sei kwale kugweja? Ale kugweja ari tiza ake nhasi ari kubasa nhasi. Baba Purity. Muri sei? Mushe kanjani? Ndonza kufara kumana aiwa basa marora mukita mnozwaka. Dai ndiri Mwari ndaibva ndangokupai mablessings zvese asi musakunamatira. We receive. Tagamchira. Nokuti basa ramunorowa neweekend muchichimhanya. We receive.
ndakazonza makudza baisabho musatarise munhu maziso akuisekuzikani hanzi ndiri kutadza kuita spelling yeconstitution ndakatariswa maziso nabhozho ndakupera simba akuri vanozonyanyotarisisawo tibatsirei tinzwe nthawe zadiyana. chinhu chokutanga kawana hakuna kuti mukomana musikana anopiwa nhaka. Saka sabhuku hachazivi here sabhuku yokubhindura okuruwa nenyoka uyo yokuruma nenyoka nemhuri dzake. ihurungwe ihurungwe handiti kana. Yes. Saka vari kukanganwa here sabhuku ava kuti zvinhu zvinogona kuwawana izvi. Vanokanganwa charizvino nehope. Ndikafunga zvakanaka vana vandogona kuti wapa nhamba dzacho woenda kwavari kuenda ndowapa. Ndowapa. Saka ngawasiye izvozvo. Saka vana vanga waende kupi pachifi chife kugadzirisa nyaya iyi. Okay. Kana yatadza kubuda ikoko aiwa isusu topindirawo tomhanya-mhanya edu masango aripo mahombe. And DDC variko zvekare vanogona kubatsira panyaya iyi. Vanogona kubatsira zviite because musati kana vabereki vafa modherera vana nohwa zvidiwe kanyemba. Ndizvozvo chaizvo. Nyangwe riri gadheni kana vakatadza kutorima richiita sango ndepawo. Ndozvandodiwa izvozvo. Tozvitarisa futi nyaya iyoyo uyo ya mai awa wekurota kunzi ndarota uri nyama. Unozuradza kuti witchcraft uri pachena kanyemba nasekuru uri pachena. Saka mwanasikana anofanira kuita sei nemurume wake? Ndozvandataura kuti chokutanga mukuwasha anofanira kuzivisa kuna atezvara kuno vabereki vomwana kuti ndozviriko osangana ofamba pamwe chete otsvaga mubatsiri nyaya yokugadzirisa nguva ichiripo. Alright. Tozotaisa uyu wokuwaterfalls nditimichero moyo anoziani? Mtelis. Ataroti kana muroyi achida nyama ngaende kuindependence havatoti nyama yemombe hanzi haitonaka. Varitoda yemunhu chitaka chemunhu ndozvavari kuzoda. Mana tingadaro here chokwadi. Saka unonyatsa kuona kuti dai mutemo chaiwo wapasiswa kanyemba bhonzoka. Watombogadziwa mutemo wari warimo 263. Chokwadi anosvika mumaziso mako okuudza kuti ndiri kuona uri chituna. Ndonyatsa kuona kuti wakomana wana waka wanoda kudambuwa muswa wari kuenderera. Aiwa tinotenda nguva dzafamba gweja ingoti turu vashoma please. Ndinotenda zvikuru dokutanga kumhurisa baba namai Chimbowa, Addington Mpwanya, Tinashe Gotora, Beren Manzura, Setman Matono, Langton Shingoma, Mr. Intelligent, Kelvin Shwao na Dixon Shwao Pamtari, tichaona makore na Regai, sekunambea Peter Gejamu, kwa Chimtondo Pamondesa na Wanda Manyoso, Murisei Mese, wana Shungu Bendepende, wana Brigadier Fidelisi Monda, wana Captain Chimeza, Dotu Mutitiro for wana Victor Katuwa Mutitiro for wana watatu, wana Sanganisira, Captain Mpapa. Ananzani? Captain Mpapa. Captain Mpapa na Captain Mpapa. Then anonzi Elson Armando. Then mo pedzisira na Godfrey Kapikinyu. Po rikiti vo. Day number 8 Kasolaga Premier Soccer League mitambo iri kuyaka pakupera kwesvondo asi musakangana kuti musi wemugovera chinenge chakachaya chinenge chakabvondoka kumapisa ikoko 2026 Uhuru Cup Independence Trophy Final Scotland FC versus Highlanders. Yes, mutambo uchatambirwa kumatableland South kumapisa uko kunenge kuneka memberero dze Independence ya 2026 Zimu at 26 right unity and development towards vision 2030. So Scotland FC Highlanders ndizo kazi chavina mu 2026 Uhuru Cup kana kuti Independence Trophy Final nsiku ya Ngobera. Ngatibve kuti ndiani munango ari pantedwe. Hello National FM. Hello pa National FM. 0713938538 kana 0789600748. Wabwera. Hello Chimuti. KB utini? Sharp kunjani wena? Isiphilele mina kanjani ngakwakho? Ayo ayaphila. Ugogo lo udinga inyama umtshela ukuthi kahambe emapisa apho kule nyama khona endlini. Ubani okhulumayo? Umtshela isimoya.
Mthelisi kunjani wena? Ngiyaphila mina kunjani? Hayi Mthelisi kokuthi Z. Ngizama ukulungisa isibhoso ama-draws semaningi kakhulu. Ale BP police. Mthelisi sakafuna ukugadzira sei manje kubhosoko? Ngikumbotsa ngama-strikers neku-Arsenal uko. Nditori busy Jair. Okay. But 7 draws, 7 matches, not bad. I khona it's bad. Hayi ungaphi Mthelisi? Ngise Waterfall retreat. Hayi eHarare lapha. Yebo. Hayi sharp Mthelisi. Alright ujaha lo itshela ukuthi kabisela into aziphiwayo ngokhulu. Abasinguruze bani. Kuphela. All right. Ngiyabonga. All right, sharp Mthelisi. Okay, bonjour, bye. Mthelisi. Hangaroba mrumo. Hayi. Aripo zvake. Aripo pa Waterfalls pa retreat. Then mitambo inenge iripo pakupera kwesondo yeKasolaga Premier Soccer League inenge yakamira yakadai iyo Saturday 18 April musi weIndependence Herenchos College versus FC Hunters Kurufaro. Sunday 19 April 2026 Agama versus Simba Bora kuwadzanai. Hauna kumira zvakanaka mutambo wacho apo Agama iri kungogamuchidzwa chete mapindikiti pabodzi kana kutendimurwa kwainenge ichitiwa so inenge ine Simba Bora apo Simba Bora hazvisi kuifambira zvakanaka yakarohwa zvakareka nezuro 1-0 pamutambo wakatambirwa ikoko kwaKungoni Stadium neMoz FC. Hazvisi kufamba kuSimba Bora, hazvisi kufamba kuAgama, saka vanenge vasangana kuwadzanai. Caps United versus Teo 1 kurufaro musi weSunday. Triangle United versus Manika Diamonds kuGibu. FC Platinum versus Moz kuMandava. Hard Rock versus Ngezi Platinum kuChawanda. Wednesday 22 April 2026 Scotland versus Dynamos kurufaro, the big one. Then Chicken Inn versus Highlanders kuBabafield Stadium. ZPC Kariba versus Blairwell Chiefs kuNyamunga. Ndiwo kama fixtures ye match day number 8 Kasolaga Premier Soccer League. Legezani katingova alipantedi kuti ndiani. Hello pa National FM. Hello Magonatani man. Tagona Magonatani. Tagona isi. Ndiani watu huyu? Ndimwaruza Joseph kana tabako detu kanyemba boda post. Kulitani kukanyemba? Nditori kugoa so ndikufukulira man. Oh. Nyontho uliko? Nyontho uliko mano. Titi korole. Lekanika wantu alime ini ndabva kuti wantu abe kukorora bwino. Adokorora bwino apa tukona nyondo because madzi adadzara kuipa so apa wantu ali busy mumagowa neutsi kupera so kutenda. Mapata basa tithandizeni chapabudiriro ichi. Mano ndikuona ngati ambuya wafuna kuripoterewa ku polisi kupera mangiwa. Ni mafaralini ya bwino yemwe yakuza muntu kuti kana tiona so ndikuona chitanda. Ndikuona chitanda ndiwe chitanda kaiwe. Ndiwe chitanda iwe shuwa ni mafaralini ya bwino akachoka hapo futa afuna kuuza bereki wake nkazi kuti ndo mafara yatatambira ndamangwana zinzaitika zinzamulemera kaleka kuuza bereki wankazi. Right. Ikadidi mano. Monisana awiri atatu tipe. Pasako mwana wangu Odeti, Shalom, Shalini, Shainoni na kanzikulu kanga ntuwa Divine. Na mano wangu Bonyongo, manja palezera kati kuseni kuno kuwatazira na kulima ngoa. Boidi Bonyongo, kulezera machibese yano? Machibese yano anta kubesera, zaona yesa kumutsuya mwanzangu animvalini. Musosoteni kanimwe? Afuna usosote wa mubwere mzaite road show kuno kutilifuna tiza Tanzania kumutsimula vile. Alright, tiri munjira kubwera. Na seku wangu Gibson Kanyemba kuhalale kumweko atambire kulimba nkata tetekera chimuti na mvula Kanyemba. Atambire kulimba mano mapata basa. Baba Isabel is ready. Motivational quote of the day. Tukuipaswa kana Mr. Motivational. Baba Mikaela Kocherani Makaza. Alikuti iye. Ubale wachadidi. Unoneka pakati pa wantu awiri. Biribenyi na kuti muranyangarana na bzintu bziraita tani. Ubale wachadidi unoneka pakati pa wantu awiri. Amwewo aniramba arajikirira. Aniramba aramira na munango wake. Biribenyi na kuti muranyangarana na bzintu bziraita tani. A true relationship is
two people supporting each other no matter what challenge is. A true relationship is two people supporting each other no matter what challenge is. Rudo kana kuti ushamwari hwechokwadi ndewe vanhu vaviri zvisinei nokuti kapauya dambudziko rakaita sei. Rudo kana kuti ushamwari hwechokwadi hunoonekwa pakati pevanhu vaviri zvisinei kuti pauya dambudziko rakaita sei. A true relationship is two people supporting each other no matter what challenge is. Ndiyo ka motivational quote of the day yatiri kupasiwa kana Mr. Motivational Baba Mikaela Kochelani Makaza kuchokera kapa Antananarivo Kosi Gabera. Bozo vachada kukubata unobatika sei. Ichokwadi muri yeZimbabwe wamukasei kozoka nti wasora sei wavanoti iye ari pamapisa pamukomana anonzi Solano akabata chimutepo aripo pamwe na Edmo Chikwena vari kubata chimutepo aripo. Aiwa agogo every day is Friday ndinoti vanoda kundibata munobata panamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa Vanigao Israel Tembo Cavani po rikiti Vuka Nyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozongora. Tagumira pano nsiku ya lero unorekezani kati kusieni na The Digital Morris Ngwenyi anenga chicheza naye mwekapata wara za 3 o'clock masikati.